makadi yaiti makorokoto egore zvamwari wekutenga akatiwanira nyasha takasona nagore rakapfuura tadzoka zvemugore rino mwari ari mubatsiri wedu so tinotenda mwari nemukana watiinawo ndakakumbira kuti ndizoimba himuhaniyo ndandinomboita makuwa nemunhu wamwari handizi kuti ndichagona here kuimba kana ndichakumbira kuimbirwa amen ndandiroda kubvunza machuni handina kuzobvunza kuti saka chuni yandinoshandisa yacho ndeipi kuti ndigone kudzidza ndichizoikwanisa amen so kana tichinge ndatadza kuita chuni yandiri kuda iyoyo vabvuvi ndachikumbira vabvuvi muye tibatsirane kuimba zvinhu iyoyo iyo zvinozuva rakudazve amen mwari achitibatsira ini chuni yandandichida ndiri zvino zuva rakudazve ndinomukumbira mwari kuti mumabasa ese namazvi atitengeze ameni saka ndoimwe yatichaimba ngoma yatisingabvani zvakanyanya yakanatsoteranira zvechifu zvinoti dzikame kupfuura zveyuti amen saka ndakabvogera so ngaitiive imwe iyoyi zvinosuwa rakudazve ndinomukumbira